regai ndibatatora mukana uno kutendeudzira munhu waMwari shuwa Evangelist Muparinga sunungukai kutora mukana uno tendera maoko nemurindo mazita. Tenda Mwari makwanani ano regai ndikukasekereke kusara mambo Jesu. Amen. Regai ndikukulemekeza kutungamiriri uye nekumagosa ese namufundisi wedu kusara mambo Jesu. Amen. Njada kushare evangeli kwa book ya First Kings chapter 18. First Kings 18 from verse 41. First Kings 18 from verse 41. Then Elijah said to Ahab, "Go eat and drink, for I can hear the abundance of rain." So Ahab went to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Mount Carmel, bowed low to the ground, and prayed with his face between his knees. Then he said to his servant, "Go and look out towards the sea." The servant went and looked, then returned to Elijah and said, "I didn't see anything." 7 times Elijah told him to go and look. Finally, the 7th time his servant said to him, "I have seen something small, a little cloud, as a size of a man's hand, rising from the sea." Then Elijah said, "Hurry up and tell Ahab, climb into your chariot and go home, before the rain stops you." Then soon the sky became black with clouds, a heavy wind, and brought a terrific rainstorm, and left quickly for Jezreel. The Spirit of the Lord came upon Elijah. He turned his cloak into his head of the chariot all the way to the entrance of Jezreel. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. After a time, nyika yanga ine drought for 3 years. So vanhu vari kubuda mukuomerwa vachienda musolution, vari kubuda mukuomerwa mukushaikwa kwemvura, Mwari achiunza mvura panyika. So message yakatanga yauya kune muprofita waMwari Elijah ndokubva ataura kuna mambo kuti enda henyu munodya, iye ndokukwira pamusoro pegomo kwakundonyengetera aripo. Mwari vamupa a promise, I'm about to bring rain. Iye atozvinzwa in the spirit kuti I can hear the abundance of rain. Zvoreva kuti wakatanga nedimension isingaoneke but yekungonzwa kuti pane zvinoda kuitwa naMwari. So azvinzwa iye ane zvaakaita. Topane nyangu papa. Shoko raMwari nderezvokwadi. Asi shoko raMwari mapromises. Chinodenda manifestation yepromise, action inotorwa nemunhu I receive the promise. Okay, I'll give you this example same time. Mwana uyu akandikumbira mvura yandakabata ndikamuti uya utore, zvinoreva kuti ndabvuma kumupa mvura, na iye anotofara kuti vabvuma kundipa mvura. But kufara kwake akasauya kuzotora mvura pano, anofara obva afa nenyota. Because condition yandamupa ndeyekuti ndabvuma, agreement. Number 2, pakuda action. Zvavabvuma kundipa mvura, ndaakufanirwa kuenda kune munhu ane mvura abvuma ndotora mvura yacho ndorwa. So chinoitika manje Mwari shoko ravo nderezvokwadi. Dambudziko riri kumunhu arisibva shoko kuti achaitei naro, kwete kuti Mwari vachaitei. Kana Mwari vataura nokuti Mwari vanoita zvinhu mukutaura. Ukaenda kubhuku raGenesis vachitosika nyika, haunzwe action yakanyanya, unongonzwa kuti God said, God said, God said, let there be. Kurati mashoko aMwari mashoko anoita. Action yaMwari yakavigwa mu-action, yakavigwa mu-message. Genesis inotaridza kuti Mwari vaitaura zvinhu zvichiitika. Kudati kutaura kwaMwari kunoita kuti zvinhu zviitike.
But she knows that somebody is cheating up on moon. There is a role you don't play when the moon put the manifestation. Shogoramari is a sure way, a promise, a prophetic message to moon. But moon are received the message. Akasaziva zvekuita zvakataurwa zviitike zvinoramba zvakahenga imbalance zvakasuspendwa muspirit nekuda kwokuti pari kushayikwa chinotora zvinhu mumweya kuti zvibatirike panyika yenyama. So vazhinji vanhu they are disappointed vamwezina vatosiya nekunamata kwacho vaitoti Mwari haasi kundinzwa ere ndanamata but handisi kuona zviri kuitika. Mwari vakakunzwa unofanirwa kuzonzwa zvekuita nokuti ivo vakunzwa ende vari asi iwe ukasaziva zvinoitwa hakuna chinoita. Bhaibheri rangu rinoti Jesu kuGarirea wakaita minana mishoma, iye ari Jesu muzhinji. Hazvireve kuti Jesu kana ari kune dzimwe nzvimbo ane power kudarike kuGarirea, no. Asi Bhaibheri rinoti wakaita minana mishoma muGarirea because of their unbelief. Their kureva kuti vanhu ndo vakava vakakonzera a result yezvishoma kwete kuti Jesu mushoma kana ari kuGarirea. That's Mark chapter 3. So kuGarirea kune record yekuti Jesu muzhinji akaita zvishoma. Ndakati statement ndokutendera kuti kapasa mwakuri semuroti ngati shetuka so kuGarirea ingangodaro iri picture yechechi kuti Jesu vakakura muri dzimwe chechi kwedu haadaro kwete nokuti mutsauri wevanhu kana kuti haadi kutiitira but the level of belief. So nauye kutenda kusina mabasa kwakafa. Mungu munoti ndikuka chechi yacho haina kana power igandibude chandakadiscover manje munhu akabuda chechi anotakura bhaibheri aishandisa kwaakabuda hatiri nyowani zvoreva kuti ari kungobuda pachena kuti ndine nharo but iro harichinje zvaro. But it's true. Because zidai kuti nzikune rimwe nyowani ndinokuitira zvinhu waitsvaga. So which means syllabus yedu yatinayo the word of Christ is the word of God which is the Bible. But my results ekuita paMwari mumachechi ari different. Kwete kuti Mwari wacho mutsauri wevanhu. Vanhu vanozvitsaura nekusatenda uye nekusaita zvinotaura Mwari. Mwari une zvaanoita kukereke imwe neimwe maringe kutenda uye nekuziva kune mavari. So muprofita ati ndiri kunzwa kutinhira kwemvura zhinji. Imessage yakanaka iyoyo kana vanhu vari mufemai hakuna asingade solution. Imessage inofadza kuti mvura yakuuya takatatambura nenhau. So izwi rekuti harvest rakagonekwa nerimwe izwi manje rinoti seed. Bhaibheri rangu rinoti as long as the earth remains, seed time and harvest will not cease. Seed time, seed mbeu, time nguva and harvest. Zvoreva kuti munhu kana aine mbeu chimwe chinhu chaanofanirwa kunzwisisa itime. Murima kada kurima chero zvaari kuda kurima anotanga aita research yekuti mbeu iyi ndo season yacho mwaka tinoidzira nayo maseasons. Kana ukafarira mbambaira isi nguva yekurima zvakuite zvakanaka dzingangobuda but hauone goal rakanaka nekuda kwekuti pane time inoplaya a role kuti uwane the best yield. I'll give another example. Ukaenda kuna chiremba uchirwara akati munomuona mapirisi aya Sept masikati 2 manheru. Ukati ndiri kunyanyorwara dzangoro wacho 6%. Unokuwa because the time pachayo is part of the healing process. Anoita ropa rako panguva iyoyo paunozotora mamwe. Saka ukatora akawanda ndo inozoti overdose. Overdose becomes a problem, but one more solution. Seed time and harvest. Mbeu nenguva uye kukohwa. Saka izvi rinonakidza munhu wese, izvi rinoti harvest. Izvi rinobohwa ndo rinokonzera harvest racho. Seed. Let's be real tine vanhu. Kunonakidza. Ini ndapadayo ndakura kudomosha vanambuya vangu so. Tainoswera kumunda kumagadheni. Chana ndisingade kundoswera kumunda. Asi ndaifarira kunze ndai kumunda munotora zvinhu zvaibva. Kukohwa kunonakidza
kudarika kushanda kuti uve negoal. Haisi nature yemunhu kufarira zvinorwadza. Nature yemunhu inoda ka soft life. Elijah ari kuti ndanzwa kuti nakwemvura zhinji zvaanzwa adi kupembera kana kufara zvati wakapinda pachikomo ndokubva anopfugama aripo akanyengetera ari muprayer ari kuita haisi kuti Mwari naisa mvura nokuti Mwari havareni nhema zvaatonzwa ndizvo. I'm about to bring rain. I can hear abundance of. Say ari kupinda muprayer. Prayer is a supernatural hand that takes things from the spirit kuti zvimane munamato ruoko runobata munyika yemweya kundotora zvivimbiso nezvinhu kuti zvibatike munyika yenyama. So Elisha paakandonamata haasi kunamata kuti mvura inayi nokuti Mwari havareri nhema. Ari kundonamata kuti ave nerevelation kana kuti chizaruko kana kuti information yekuti chii chatinofanirwa kuita kana kuziva kuti zvaviswa naMwari zviitike. So ari mucourse of prayer ndopaakatuma muranda kundotarisa towards the sea kugungwa. Lavi ari kuti ndiri kunzwa kuti ndira kwemvura zhinji mvura yachanaya but anotarisa kune mvura yakanaya. It's more like confusion because vari kuda rain not water. Inonaya inonzi rain. So ari kuti I can hear abundance of rain mvura inonaya kubva kudenga but kwaari kundocheka manje kuri kuitikei kumvura yakanaya kare towards the sea. Zvorati nyika yakaomerwa, nyika ine famine, Mwari vanoda kunza mvura. But the revelation yawana in prayer, they have something must happen on earth to unlock the promises of heaven. Pane zvinofanirwa kuitika panyika zvinotipa assurance yekuti mvura yacho yakuuya. Zvokuti Mwari vataura kuti I'm about to bring rain tazvinzwa. But assurance yekuti mvura ichatonaya nyangwe Mwari vataura zvine chekuita nenyika yacho iri kuda mvura. So dambudziko rataita dzimwe nguva nderekuti munhu unongoti kana Mwari vakataura zvinoita, kana Mwari vakataura zvinoita. Ichokwadi Mwari havarevi nhema but vakataura. Bhaibheri rangu rinoti kudini? Mwari vakati let the bird fly, bird shield, nanhasi ostrich haikuruka. It is one of the birds. Haina kuroyewa kusina varoyiwe. Haisimuke. And hakuna version yakanzi let the bird fly but koma ostrich are too heavy. Itori shiri Mwari vakataura but ostrich haasimuke. Maybe the clue yaunowanikwa ostrich why yakatadza kusimuka nokuti haisinyaya weight. Haisinyaya weight. Ndege ino unotakura ostrich 50 ikasimuka. Haisinyaya kuremayo. Zvakaita ostrich yakasimba kumokwese uchidiki paostrich. Saka Mwari vakati vanhu vangu vaparara nemushaiwa chii. So there are times yekuti tiri kutokuparadza asi Satani haungozivawo zvako. Mukadzi weSamaria paakanyima Jesu mvura, Jesu haana kumublema kuti ndononyima, akati dai waiziva. Kusaziva is the highest problem to the church. Lack of knowledge is not the greatest challenge to the church. Saka shoko richiti kuchema kungauya usiku. Usiku unorewa usi usiku wekuti kune kwasviba. Usiku that's a picture yekuti you are in darkness, you lack knowledge. Mufaro unouya mangwanani, mangwanani chii light. What is light? The word of God. Knowledge, information. So Mwari vavimbisa profita aida pamusoro pegoma ari kunamata. In prayer, ndopa receive this new revelation. Yekuti yauri kuda kuti inaye, ine chekuita nemvura yakatombonaya. Mvura inofanirwa kunaya, ine chekuita neyakanaya kare. Saka muranda ndokubva ati chienda undotarisa kwete kuti panyika towards the sea. Yavimbiswa inonaya ichibva mudenga. Kuri kundochekwa kuti zvataurwa zvingaitike here, anotarisa kune yakanaya kare on the ground. So zvese zvakavimbiswa naMwari, haasi Mwari ari kuzvitarisa kuti zviitike muupenyu hwako. Ndini ndiwe. Kune zvimwe zvisingaitike nekuti hausati wakura, but Mwari vakatozviisa mauri zvinongomirira time. Hapana mufana angave panapa akati ndina matiri ndoda kuone ndebvu. Handina mati ndinongo kuti kura ipa kune dzinobuda. Why? Zvakainvestwa kugara naMwari mauri. Hazvifaniri kupinda paprayer request. Zvinodimanda growth kana kuti maturity. So
So kune zvimwe zvinhu zvokuti Mwari havakuitire kwete nokuti wakakumaka, but uri type isingaitiri izvo. Vabereki vese kana mwana wenyu akanzi apasa muchikora omutengere mota, ivi muchimuta zvakati yazviti. Ivi mukatoda kuitenga hurumende ndoinokuratidzai kuti type haipiwe. Ingatongopangwa nzira yake kusvika akura, kudati kune zvinongodziviswa neage. Zera rinokunyimisa zvakavaita kuti baba vavo vane rudo rushoma. Rudo rwakakura baba, kuti tikada kuitira mufana uyu, hapana pamungamupe 5,000 rand mokuti Mwari iyoyo muhongo tienda kutaura. Muchimuda zvakadaro munopa 10 rand kana 20. Hazvino kuti rudo rwenyu ruri palevel ye20 rand. Iye ndiye anokontrora. So there are times yekuti vanhu vachifungidzwa kuti Mwari usi asingaitire zvombe, hausi type ingaitirwe zvombe. Anenge vanhu vanotirwadzei, but it's true. Mwari vanotoda kukuitira, but vanotara. The first challenge, family in the Bible, in Genesis chapter 2 verse 5. Bible not. Hakuna zvakamera mumunda nokuti there was no man to till the ground. So the heavens were locked because there was no garden in the garden. Nokuti mu garden kana musina gardener, that garden will become a jungle. Zvinoita kuti rirambirire garden kuna anomaintaina kupuruna nekucheka lawn. Zvikasiwa zvakadaro kunoita sango plan iri garden. So munhu akashayikwa panzvimbo ari machiwa anogona kuita zvinhu. Anogona kufunga kuti pamwe ndisatani kana ndakaroyiwa. Kunozara kune vanhu vanotambudzika vachikuti vakaroyiwa zvekuti ukaroyiwa mudaita zvakuita. Lack of knowledge pachayo kuti wakaipa Satan ndo zvaanotrusta kuti kana munhu asingazive haana chaanoachiva. So munhu wamwari wakapinda muprayer akanamata chirudiwa vana paimaya pari kudiwa mvura zhinji nyika ine famine, but apinda muprayer haana kunzi nedenga ramba watarisira mudenga, tarisira Mwari achakuitira, tarisira Mwari vavirisa, but akanzwa kuti pane kunoda kunotariswa on the ground. Solution iri kubva kupi kudenga, but chinokonzera solution kuti ibve kudenga zvinoitika panyika. So nyika kana kuti munhu ndiwe ndini. There are times yekuti iwewe ndiwe the blockage pa blessing yauri kuda. Mwari vanotoda vane shungu, vanotorwadzirwa upenyu hwako, but iwe wacho kuti uchiitirwa zvinofanira kunge zvichiitika, there is nothing. Uzvanzi muranda waingomhanya achinotarisa toward the sea. Bible unoti wakamhanya 6 times achidzoka neripoti yakafanana, inoti there is nothing. Ati ndiri kunzwa kuti ndira kwemvura zhinji, abundance, but munhu ari kuya neripoti ari kuti there is nothing. Mazviye kuti abundance na nothing, they are actually the opposite. Anodisappointa kuti Mwari vavimbisa something big, but munhu ari kukutuwa urikutuma kunecheka ari kuti hakuna iripo. Mwari vavimbisa but wonzwa kuti hapana iripo. Saka uchaona kuti zvivimbiso zvese zvaMwari zviri mushoko raMwari concerning your life, tikazotarisa life manje unozwa kuti life kwako hakuna iripo, asi zvaanotaura baba pamusoro peupenyu hwako, wonderfully fearfully made, you are not poor but rich, you are somebody blessed. But ukatarisa pane blessing yacho mupashaya, unozoona pane katime kekuti in nothing, hapana, but tinamata Mwari anazvo ende anogona. So munhu wakamhanya 6 times achinotarisa towards the sea, and there was nothing. Ndonguva yaifanirwa kusumuka muprofita kuti anofunga Mwari vatirevera nhema. Hapana chatiri kuona chiri kuitika. Gamba Mwari zvamataura ndezvechokwadi. Something must happen on the ground. It takes the hand of man to unlock every promise in the hand of God. Zvinotora ruoko rwemunhu kunobvuta kana kuti kundotora zviri muruoko rwaJehovha zvaari kuda kuitira munhu. So paakanotarisa the 7th time, ndo paakauya neripoti yekuti I have seen something small rising from the sea like a man's hand. Ndaona chidiki chiri kusumuka kubva munyanza chinenge ruoko rwemunhu. So paruoko rwemunhu ndo pane nyaya. Sei azvifananidza neruoko rwemunhu, ari kuti paye picture yakuti the hand of man, ruoko rwemunhu rune chekuita nezvakavimbiswa naMwari kumunhu.
So ane timetable yekunaya kwemvura paflood haasi Mwari ndi Noah. Noah ukapedza kuvaka areka ukaishanaya. Statement iyo inoreva kuti timetable ukapedza next week inonaya next week, ukapedza after 2 months inonaya after 2 months, ukasavaka haichanaya. Hakuna vatumwa vakabva kudenga vakati no wakasvika mvura inofanira kuuya kasi at your own pace. Chaakapiwa irevelation yekutora the gopherhood, chaakapiwa mameasurement, chaasina kupiwa itime kuti kasikaiba munhu vakayarika kasikai mvura ndotoyudza vanhu. Iwe at your own pace. Mwari asi mutsauro wevanhu, Mwari haamanikidzire vanhu. Munhu unoita sekutenda kwake uye sekugamuchira kutaura kwaMwari muupenyu hwake. Nyika yakaomerwa ine drought, famine for 3 years. Mwari vanomisa mvura zhinji, but mvura haingouyi nekuti nyika yakaomerwa. Panyika yakaomerwa pane zvinofanirwa kuitika, nekuti tine mareasons iwayo ekuti maomerwa ndakaitwa Mwari anofanirwa kundiblessa nezvinofanirwa kuitika. Mwari wedu ndi Mwari unoshanda nemaprinciples akaita sekudai so. Iweyo wacho une dambudziko ukaziva zvaunofanirwa kuita ukaita, that's a move of faith. Nokuti without faith you can't please God. So excuse yekuti mamiriro acho Mwari afanirwa kuona mamiriro acho. Mumamiriro iwayo faith is demanded and faith is action. Demand yefaith inorwadza. Faith yakafanana nediscipline. Munhu wese ari successful in a certain area of life bezvinhu zvaanoita ane area yediscipline isingadiwe nevanhu, but vanhu vanoona the success story of it avaone the process yaidemanda discipline kuti aachieve zvinhu izvozvo. Chakanaka chinodiwa nemunhu wese, nzira inoitwa kuti chakanaka chiitike haifarirwe nemunhu wese, inongodiwa. Munhu anongoda end result, ahadi the process iri pakati. I always admire madzimai. Oza kuyevedza kunoita vana, but madzimai vane shoko ravanogara vachitaura kuti kuzvara kunorwadza. Ende ichokwadi. Ende chimwe chokwadi ndechekuti havasiyi. Kana zvikarwadza sei ndo zvavasingasiyi. Kana kuzvara kunorwadza munhu afanirwa kuita 1 pakubvasiyana nazvo. But achiteva achipedza kudaro ndiona achitokusha zvake. Program inorwadza zvishuwe. But vakaona the blessing part of it more than the pain part of it. Pane ka process kekumhanya time yet nothing. Mwari vakavisa something big. Mutime yet nothing Mwari vakavisa zvikuru. No time yekusekwa. No time yaunosangana nevanhu vanotanga vari kukukansera vanoda kukanzura. Unoona vatiri kushungurudzwa kubatirirwa kuitiswa izvi. Why? Because iwo ndokubvunza saka teacher waachiva mukushumira kwese nekushanda kwese kwawaita muchechi. Show me something inoratidza kuti kuitira Mwari upenyu. Period. Netime ya nothing iripo. Usatarisira vanhu kukurovera maoko uri mutime ya nothing. Mutime ya nothing you attract people who speak negative. Unoda kuvaka muchechi kumusha wakavaka here kune mafacts pamulaji. Unoziva munhu akutaura zvine musoro kwete zvekumusoro zvine musoro. So pakutoda kubhalanisa kuti izvi ndezvekumusoro here kana ndezvemumusoro. Why? Nekuda kwokuti pane time kekuti kanoita sekunge hazvishande. Saka uchaona munhu akarwarisa zvichida anoendwa kuna chiremba anopiwa matablets kana mapirisi kana course kuti unomwa maybe per 3 months over 2 months. Pane katime kokuti uchinwa the right drug pane pasati paita change. Hauti warwara neTB waenda kuna chiremba unopiwa mapirisi first day wonwa wotarisira kuti mangwana chainenge active. Unoda kutadza kufamba uchinwa mushonga inoshanda. Why? Because you build that with the process of time. So time iwe pana anogona kukuudza kuti anogona kuti hazvishande mapirisi awanwa. Yet ari kushanda but ari kubuild that with the process of time.
Saka muranda paakatumwa mutarisa towards the sea, achidzoka nemessage yekuti there is nothing, aigona kunaneta nazvo. Imagine vanhu pavakatenderera Jericho, Bible rinoti vakatenderera 7 times Jericho rikadonha, which means pa 50 times pane akatomboda kuita rebuild. Kuti akanzwa Mwari Joshua, tinofanira kufambapo kana kana kereke ndinoona pamadziro kana inside, nekuti usapane munhu anokuudza kuti hapana kana katestimony kokuratidza kuti zviri kuita kana kasaini hapana. Pa 60 times vatenderera Jericho, hapashaike munhu anoti aromeka taakuda kunamata kuti manamatira Joshua. Munoti kumashure hapana zvamukuita, hapana zvatikona, taada kungopinda pakunamata. Yet it's a process. Ini ndinotenda kuti Mwari unoita zvinhu instantly. Is the same God who do things with time. Mwari wamasimba ose mune record in Bible kuti day 1 akaita zvakati, day 2 akaita zvakati, kuna geresi achisikanyika. Ndimwari aigona kuzviti zvese zvakatorwa mazuva akaita kuzviita in one day. Kuti I command trees, mountains, fish, zvese nemakomo nemakomo. But aitotora nguva. Mwari aitotora time pakusika. Ari Mwari wokuti anogona kuti izvezvi zvese ngazvivepo. Kurati muna Mwari mune chinhu chinotonziwo patience. So pese paunoita chinhu chiitira Mwari, ngwarira vanhu vanouya patime ya nothing vachitaura message inokubvisa pakumirira abundance. Ndizvo kwadi kuti Mwari vati ndiri kuunza mvura zhinji, but pamessage yemvura zhinji hapashayikwe message ya nothing. Sauya anobvara pakapfugama achinamata nokuti anoziva kuti Mwari havareri nhema. Mukomana wandatuma kana akati nothing, but Mwari wangu vavimbisa something. Munhu akauya kuzonamata akagarira Mwari muchechi haana basa rekuti vanhu vari kutaura zvipi, because haana kuida kutaura kwevanhu vakainga Mwari vatonamata. Ndaimboyambira mubva nemezvo ndikati mufunge muchechi hakusi kudenga, muchechi munotonyewa vanhu. Vakabva vandidaro pachechi chaipo, hapapinde kirozi vanhu. There are times sekuti my expectations avo they are too much. By environment ine vanhu, mukereke ine vanhu, we expect vatumwa. Kune vanhu vasingaiti zvinhu zvakanaka newe muchechi. Ndo panoti munhu. Saka yokungoziva kuti hamana tingava ndakamirira abundance. Nguva yekuzwa zvinorwadza iriko, wakamirira Mwari. Nguva yevanhu vanomhanya vachitaura mameseji ekuti wakaipa akatoziva kuti nzvimbo yauri ine blessing yako, haana chimwe chaanoita, anotsvaga vanhu vanokubvisa panzvimbo iyo. Saka kana haagoni kutora makumbiriro ako, anogona kubvisa iwewe panosvika kumbiriro razvo. Kenani vanhu vakasasa iripo, munoatakwa movement kwete blessing. Akatoziva kuti ropafadzo yako iri muno, unongoudzwa zvokunako kweimwe chechi kwete kwoumwe Mwari. Mwari womuno ndiye, but atoziva kuti tikataura zvaMwari unoramba uri muno, ndakutaura zvechechi. Pane ikokusema very powerful. Iwo ndoriverenga kuti there is power in the name of Jesus. Kunouya munhu anokudza rimwe power imwe chechi. Ndoda kuti kusaverengawo Bible racho. Pakati iri very powerful, ukapinda pakati iri very powerful. Iri aritaura there is power in the church. Muzita raKristu, muri munhu atori nepower racho. Ndambosekweza vanhu vanozari kuti Mwari wacho haatongopindi chechi. Ndakati miviri yedu itemberi yaJehovha, anopinda inini. Ini ndozopinda ndopinda. Iye Mwari wacho anopinda mandiri. Greater is the one than the one in the world. So hakuna kwaari, ndokuti kwaanogara ari ndomauri kana wamugamuchira. Mukomana achimhanya achidzoka nemeseji yenothing, handina kuona Elijah achisimuka kuti pana chiri kubuda pana tamboshingira mwana wangu ambotaura bata zvichaita. Yakakwana nguva yekuti akadzoka achinja meseji akuti there is something rising, which means kana Mwari vataura shoko ravo, kana vanhu vakataura zvipi nezvipi they will change. Why? Nekuda kwokuti Mwari unoramba wakashunirira shoko rake. Kana arituma aridzokere kwaari risina kuzadzisa chaaritumira. So vanhu vakamboti nothing, unozomva vakuti something.
then supporting with the blessing of God upon your life. I remember Baba Tainga, so 2014 quarter now. So I got to quarter 4. Quando eu vou fazer essa mensagem, mas eu falei que eu vou usar o papá lembro do algo de muito mal que vou jogar no fax, né? Mas como que na parede, a gente vai fazer vai caramba, o Caio a espera para você. Vai na vida. Mara ita já não ita. Don't the same people are going to shine. You tell your enemies to be friends. No, it's not time I am about to take your time back. So at time you can put on a suduka, cariko, but you also suduka panama. Why not you want one back interview? But at that time you don't know what is part of us. I managed to get a message, you know, discourage. Message you know discourage amwana aishaiki. Vanhu vanotara zvavanofunga, havataure pfungwa yaMwari, vanotara zvavanofunga. Ende zvomunguva zvavanofunga zvacho zviri right but haisiri pfungwa yaMwari. Because kune mimwe message iri good but isiri godly. Message yaMwari yaitova godly mubhoti raivana Jona ndeyekuti ndikandei. Vanhu vanoti right no. Yasuicide ndikandei mvura. Hazvina kuitira zvakanaka. Wakati wasvika kura yamunhu gamba ndopfungwa yaMwari pane kwanofanirwa kuenda. But maendero acho manje it's above common sense yevanhu. Mwari ane zvaanoda kuita nemuranda wake anda mumvura. But iwo vari kuti it's not kuti timukande. But iwo wakataiwa ndikandei. Tavi yavakatomukanda mhepo yainetsa ndobva yapera. Vari kuita sekunge vatoita problem pavakanda munhu. Gamba ndo solution yatopedza problem against the sheep. Kuita zvinhu uchiitira Mwari akuattracte vanhu vasingazive Mwari kukusapota. Abrahamu achenda nemwana wake Genesis 22 pachikomo atinomupa sechibayiro. Bhaibheri rangu rinototi akaudza varume vatatu vaakainawo, ndichisarai pano mujinga megomo, ini nemwana taakuenda pachikomo kunonamata Mwari. Vafamba vese for 3 days, a 3 days journey. But andozva kuti zvandakuda kundoita ndichiitira Mwari, these guys havagoni kuzvikamuchira. Ufunge mukunamata hatienzane zera, hatifanane. Saka muchiona kuti Hana akati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano, Penina aiva nevana vakawanda, hajaita. Angatopinda chechi yepashilo Penina naHana. But kana iri giving haitwa nemunhu anazvo, inoitwa nemunhu ane chizaruko. Don't there are times every people look at somebody, Diana married, Diana died, so no one fan of it, no one fan of it. I see Naya Zinji, Inyaya Kuzio Marabitio. Those no two man, I'm giving this now one. Mukatonipa 1 year and then I kumba. Yet the woman don't make competition na Penina. Love ya Hana Akabuda competition. Then put up his work to the Lamari. We Lamari Asima quick. Issue hapo ni kubatikana towards the work of God. Kuende kuzipa hata kubisana zvakakuitira. The challenging part of the story ya Hana, ndekuti sei achipa achitoudza Hana mumane vakawanda. Une chaakadiscover kuti chakambondichengetera wanano yangu ndisina mwana, chaita kuti ndidiwe mwana acho asipo. Ndiye mwana. Nokuti kana muri pabarika watoexpose vakare kana mainini vane vana magurusina zviri pachena kuti iwe ndione problem unoinya right. So akaexposwa nebarika kuti abereke, but paakati Mwari mukatipa mwana ndosiya pano, ari kuratidza kuti Mwari chakaita kuti ndive mumarriage ndisina zvikwanisiro zvingayemurwisa Penina is only the grace of God. Saka ndaakukupai nokuti ndinoziva nyasha zvinoita mupenyu wangu. When you understand grace, giving becomes a lifestyle, not a church doctrine. Ukanzwisisa nyasha, kupa unopedzisira usiri mutemo wechurch. Kupa kunenge kuri kuappreciate Mwari anokuitira zvaunoziva muupenyu. Ufunge hatifanane. Pane kunobviwa
kudziwa kune zvakasanganikwa nazvo nokuti zvakatanise kuti in everything in life ndakaunderstand kuti chinhu chese chauri successful in chinhu chese chaunoachieva there is the grace part of it nokuti kune vanhu vakangwara sei vasina kuachieva zvauinazvo kune vanhu vakafunda newe vasina kuwana mabasa anovabhadhara sei rako rinokubhadhara kune vanhu vakanaka sewe vasina kuroorwa vari muroto ndoda iri marriage ndo picture yegrace iri pachena ukaona type iri panze neiri kumba uzati inyasha zveshuwa shasha dziri muroto watobvisa zvekuti ndakazodaya wakanaka kudaro pakaitika nyasha pauri zvokuti dzikashayikwa unotawana unosera wane mvudzi hasi kundiona unoona kuti Boazi paakarora Ruth mumunda Ruth angambenda akarorwa for 10 years akadosirwa nemurume akauya amumunda ndokubva arorwa nemuridzi wemunda mumunda imo maitoshanda futi kasikara mumunda imo kurati Ruth akatodzongorora kuroorwa wasati wamwanodzongororwa zvekuti unoita bvudzi kuti kwa hasi kuti uone wamwatisatataga So when you understand the grace, giving will no longer be a church thing. It's a lifestyle of your life. Ukazaba akakubvisa nezvaakakuitira nekuchengeta kwaanoita. Uri kupushwa kuappreciate Mwari. Kuappreciate Mwari kunobva pakungoziva kuti akomana kugona here. Pandinodarika napo panotofa vanhu ine handisi kufanira kuchengetwa kugona. Especially kuri munyika ine crime rate yakadai so. Wega unotozvata ndi Mwari. Kuna chitsotsi ndi Mwari. Because if you were innocent, you can be killed. Yes. Such a good idea because my thoughts are saying, you know, found it right. Yes. You know, go better if you are right, Jean. Java no good driver. You know, what to do money, Mona, you already saw by your power. Nekuzvibata nediscipline yese utosvika pared robot omira kouya munhu kumashure kwako asina kunoti red obvakurova nekugona kwako kudriva nekuchengetedza mitemo unofa uri correct pakatomboshaikwa nyasha kungohakusibo kunotokuvadzisa pane vanetaura kuredio ndanonosare kuti zvokuti unovengwa nevanhu vasiri zvitsva whether you're a good person or a bad person unongovengwa whether poor or rich unovengwa chako ndechinongoziva kuti zvese muupenyu zvinovengesa unoona kuvengerwa kukaita maristereki ndiari kutipedza akabata-bata ukashayiwa kuti siyana naye mutinetsi unovengwa kusaidi kwako hauna miringo yaurushayi zvikonzeri vanongotivengerei izvo zvaurushayi ndo zvaunotokuvengera zvautoshayi kuti chii ndo zvaunozwa kuti naye. So in life, you need grace. So kana grace ziri muupenyu hwako, appreciating God becomes a lifestyle. Mukadzi weSamaria anoti kuna Jesu takamirira Mesaya akauya achatipa Mesaya akauya achatudza chokwadi chese. Iye anototaura naMesaya. Ende atonyima Mesaya mvura. Ende ari kumuudza kuti tichiri takatomirira. Kumirira akamirira, but chaakamirira hachizive. Chamutadzisa kuwirirana nechaakamirira icharacter, she's not a giver. Ende mvura yaari kunyima yacho haisi yake atotaura kuti tsime raJakobho kwete rake. Harisi rake asi yakarishera nderaJakobho but haangoda kuzvake. Ndikazomwa kuti chekupiwa chapiwa munhu. Iwo akupawo choda akaita tsika yako waikupa. Ukomana akamhanya nemessage iri negative panzi abundance vari kungomhanya message for 6 times you not hear nothing. But Elijah wakanaka wakapfuga achinamata achiti Mwari amurevi nhema pano handisimuke mataura zvizhinji baba ndiri pano
seventh time something like a man's head rising from the sea towards heaven. Kureva kuti chinenge chibhakera ipicture yekufumba akakubata. Kureva kuti pane zvinobatwa nemunhu zvinodenha zvakabatwa nedenga kuuya. Zvimwe zvawakamirira kuti Mwari itai, vamwe vakatomirira kuti uzive zvekuita kuti vaite. Zvinoitwa kuno. Shoko iri mapromises. Rikatotaura kuti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Ukanamata usina kuroora auite vana. Kana ukatodhikira kuti I declare twins, triplets, azviite zvawaroora. So there is action inounloka the promise. Toda move kubva palevel yemadeclarations kuenda paaction. Action, no secret manifestation. Prayer is not enough. Prayer is the master key. I chose to differ and I'll give you a scripture. Matthew 6 verse 6. Kana kunyengetera pindai pakavanda muvhare door. Mwari anoona zvamunoita. The God who sees what you do. Mwari anoona iwo chitaura iye achiona what you do. Kwete zvaunoitwa zvaunoita. Noti munoti vanhu zvaunoita zvinoti Mwari aone, arikutoona kuti ndizvo zvaunoitwa but haana zvaangaita. Nokuti iye anotoona zvaunoita kwete zvaunoitwa. The God who sees what you do will reward you. So reward is connected to action, not tears. Kuchema kuri right, wapedza kuchema ziva zvekuita. Bible rinoti vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Those who plant in tears are into those who plant tears. Misodzi haisi mbeu chiziviso chekuti zvanyanya zvaoma, but mbeu ndo inoratidza kuti harvest. Ende Mwari haadi zvemiedzo kana kuedzwa, but pane paakati ndiedzei. Kuda kuti akati kumupesa kuti ngaomeserani zvedu kuti zvinganetse, but kana iri yekundipawo apa ita kana miedzo chaingo try kushanda. Test me, ndiedzei. Ndakati kuri kufona zvafanira kuti ari kuti ndibhipe wo ndinofona baby. Only try. So kingdom ya Jehovah pakashaya vanhu vanoita manifestation. Tinopedzisira takuita chino hapana chikuchinja, hapana chikuita. Kuti asi Mwari wacho hatione ndokwanoita zvakanaka. He's not a respecter of persons. Mwari asi kutsaure vanhu. Vanhu vanoita zvekuda kwaMwari nekutaura kwaMwari vanosangana nenyasha nekugona kwaMwari. No matter the church. Sawana patsamba dzese dzanyorwa naPaulo, hakuna tsamba yaakanyora kuti tsamba kwaKorinto, bvaiko kuna Mwari yampinde kuEfeso. Ainyora tsamba inokorekta vanhu vari paEfeso, onyora tsamba inokorekta church iri paGalatia. Hakuna tsamba yaakati bvaiko kuna Mwari. Ina mchingopinda kwaKorinto, ngekwaEfeso. Munokomborerwa muri kuvaGalatia. Mukagona kuverenga tsamba yenyu kuti inotodii. So Mwari anayo tsamba kukereka. Shadzoka achitaura pa7th time ndochine nyaya like a man's hand. Chinenge ruoko rwemunhu chiri kubva munyanza. So mvura ndo inosheedza rain. So mazwe shona anonetsa mvura inobva muchirungu kuti water and rain. So abundance of rain inoattractwa newater that is rising. Wakaenda kuchikoro unozoenda water cycle nayo. Anonzi macycles chinhu chekuti ukabreka the cycle hauwane the end result. Kana chinhu chindi chikaenda apa ndokuti chidzoke kuno, saka chinotofanirwa kuenda kuti chidzoke. So water cycle is system yekuti whether God is involved or not, but the cycle iyoyo itangoita zvinoita. Saka uchiona kuti muroyi akadyara anotokohwa, akadyara hana mati kuti Mwari zviratidzei, andodyara achitotuka kuti ngodziona chidyoro chibva chichitokura unaita zvisina kunaka. Why? Mbeu inorespecta the atmosphere, inorespecta maprinciples ayo. That's why mwati apatwa mwa hana mati vanobudirira wani research yako iri poor. Akakuti havana mati ndiani.
vane zvavanonamata nevanamatiro vavo. Musha kwandinobva ndakaona mbudzi ichifamba musango ndikabvunza kuti inani kuzvairi kudzungana yega zvanzi kune vakarasirira kurasirira manamatiro ezvimwe zvinamato. No giving ekusari ikoko vanoti kurasirira kunobatirase tinopa kunzoko kanorasa ndokumwe kunamata. Havanamate Mwari wedu nenzira yedu, vanonamata zvimwari zvavo nenzira dzavo. Saka vese havanamate ndiwo kutadza kurisecha vane manamatiro nezvavanonamata nenzira dzavanoita. Ndo zvatinoti marituals. Hari kudira bati anamate kana muchechi haende kwatoenda apinde dzatopinda averenge bhaibheri renu vanoenda kwavo vane zvavanoita ikoko. Saka ndakaona mbudzi musango ndakafunza kuti munhu yenduka anonzwa nekudya nyama abwekana kutadze kurasa. Ndikadhisikabva kuti inhamo yototarase mbudzi. Usakuti munhu anosirira mbudzi anenge akaguta nyama akutoishaya nyama yacho. But chinamato cheko marituals yekuti kana warasa ikadzungaira rugare rwako rwobva ruchauya. So ukaramba kunamata Mwari nenyaya yegiving ukaenda kwaSatani kwacho, sorry, kutorasa imbudzi chaiko. Kuno pakuti Jesu akatoya akakufira uko kunotozofara mwana wako. Kunamata rugare ndozoti good news guy. Nokuti zvinhu zvacho takatoitirwa chedu kutenda kuita kwedu kuappreciate kuonga. Otherwise the big deal was done on Calvary. So there was something chakaita rise from the sea. Mvura seawater inovava. Jesu kunoti imi vatendi makafanana nemunyu wenyika. So the seawater represents a believer, and the head is the head of a believer. Know what to do to attract the promises. Indakurambza yoza bereka kuvaidza mwanangu hauna mari kana chaunga plate ita church, but panoitwa zvishango iwe usina mari kudai kana holiday yakwana musaregera church chihaya caretaker uripo endai munocheka uswa taishanda pachechi. Mwari anonamatwa neomwe yako nesimba rako. Usarega chechi chihaya vanhu kuita zvinhu usingashandi uchingoti Mwari achatirangarira muno. Rangarirawo imba yaJehovha uone kuti anonyarara nemwana wacho. Unopedza uchicomplaina uchichema dai Mwari andiona. Take that time to say mara hauna simba unaro. Ona unlock a blessing muupenyu wako. Prayer is not enough. It's a good thing to pray, but you must know what to do. Elijah akapinda muprayer, ngoja inakuna yari prayer. Ari muprayer aitobvunza munhu asiri kuprayer kuti haufawo. Why? Kuti muprayer munhu mungachabuda ndakutobvunza asiri muprayer. Kureva kuti unogona kufira muprayer ukashaya action. Action ndo yakaudza ari prayer kusimuka itsani kunofira muprayer kwashibira. But there was something rising, which means make sure I'll share an opportunity to do something with the Lord. Anybody back at that? I don't get what they had a practice in talk of town. Nobody, let's talk. Sana get a million people that don't fight. That's not the motion. Wait about no one. One message is not very good. What's your body? Family. Don't come back in town. And they're beating my come on. Almost also got a new pass for me. She's a Darus. Two pharmacies, there was nothing I would make up. I was on angry Muradawashi. But on the Pandami of Putin. I'm Anytime someone's known is, we want to run. But we're not going to Muradawashi. That period, that time is real. But the word of God. Nothing. Something. Nothing. Something will manifest. God will show you sight.
blessing. So outcome, there is something rising over Murana instruction. Taurina Makoa. Asunge Guru Zakari. In I tell some woman to be a lift. What's up? I told my chariots. Our own and soka. No bound Yamira, my chariots. Putting one right on Wakaskai. I know that I'm sorry I don't want to talk around. I'm a child. I can't read the Munanima Pizzachi. There are times they put your begging, you take someone who gives us which is extraordinary. Stop relying on men, rely on him. Bible writing for accounts, a man, and the Spirit of the Lord came upon him. Don't assume to check up a bachelor. But don't about a speed greater than the horses. Whenever you experience at that speed, you must learn to ignore. Mwaresta kubatira noshikawo kumbira mudhara. Atidatokuitira zvina nokusvikira watenda vavo sekuru vari chima iko. Pane pamwe pokuti vanhu ngomira ida ada kuonawo Mwari muupenyu. Elijah muna wando ane faith iri stubborn. Pazhinji pese paanoita zvina Mwari anonzwisa Mwari pakona. Paanotomirira mvura nevaprofita zvakabva akati aiwa kunofanirwa kunaya moto. Iye ndokubva atuta mvura akaisa pahuni dzake. Iyo chaunotoziva kuti huni nemoto chimwe chinotodzima. But iye akatuta mvura akaisa paatari achiti Mwari pindurai nemoto. Ari kuti Mwari handisina moto uri ordinary unodzimwa nemvura. Kuti vanhu vazive kuti ndewenyu ndemasiye different. Mwari ngaite chimwe chinhu chiri extraordinary. Zvakafamba sei neotozo handisitomboziva zvakafamba sei. Why nokuti zvikasashamisa asi Mwari. There is a blessing in the one who will deal with. I'll give you one testimony. When time of COVID 2022, somebody called me who said that they are Methodist. Nobody shares that. I always see myself on Facebook, but this time was that one of COVID. Whatever you want to say, the men look back, I want to bless you for this whole year. I want to go to Durban which was salary. I was paid for a year in COVID the whole year. What do you want to Metropolitan Bank, Zimbabwe. The owner of the bank, Dr. Muparinga, called me. He's a Sept Adventist. Nobody knew Salada, but I want to go for this year. You are one of my workers, man. What are your salary for a year? But I never made a prayer for my body in the sky. Something that I want to spell it. But I don't know road right up when I book charge of Peter. But I tried to bank it up. I don't know how to do it. I don't know what time you did. There are times when the testimony will correct somebody. Ring and deny it. Pana had fallen from islands. For this one of the parties, I'm not in my chat that I'm dinner. I'm in down, there's 1 0. Who know that? So that's it. Shaganaka. So do you. God know that I send them down my one of the quotation years. Catering, venue, everything, media. Nareta naita kuti akuno lokapedza. Unomuka kuma 6 kusvika kuma 9 ndozvitiri 6. Kuma inobatwa zvozvo zvinonoka. Bali kwakatozoedza. 9 o'clock ndiseitese aitwa ndamufonera kuti pay 1 hour. After 1 hour ndokanoona mari yese yezvese yauya kwaisetinia. Munhu asati angona face to face. Kuti ndinozomuona akatofulaya kuya muchato kwacho. Ndakaonekwa ndiri panothing paroad. Chikoti mwarakanaka. Vanofura zvaizvi vafana kushaya mabasa. Even panothing to create something. Ndokuita kwaMwari. Zvizhinji zvakaona Mwari achiita pairi yenzi nothing. As long as zvina Mwari, nothing will change to something.
church. Last year, but when I was in Israel, when I ran phone here, I was holiday with Israel. That we attended Israel. I ran to Tel Aviv, Israel. Israel, Zimbabwe. I'm going to go fly from UK to Tel Aviv to Sanago. So I took that. I'm not going to Israel. I'm not going to go. 8 days in Palestine. I'm going to go. But what is happening? She will watch in the one who food about to do nothing about whether you can say my ego, but what I evidence. I'm a living testimony of the grace of God. The more than anyone. But I should get one man who is out of the blues. My head is not short. I've seen God doing this. The same man I got salary. I got to change the food at the time. What is it you want to see? You never stand still to borrow them. Not to borrow one. I'm not going to borrow them. Can I borrow the last time? Never going to borrow. I've seen God doing this. But in the book of God, nothing. I remember 2014 when I was a first in that net and then it's that campaigns of parties away from Shambhala was Bakare and taking place. When I was in the Rufama said, I'm happy that check up over the banner. So I wanted to think a motor change. I'm going to go over the master. Motor, I know Moposha should do that for one of the moon is to take a motor. Não tem só para uma outra. Quando eu brinco com a senhora, eu cara, sou um pouco de santos aí, tempo de isso. E cada não mais dizer. Ele diz que como eu não tenho que então vou chegar com um bar não para que não me diga. But your money can make the gospel move. Your giving can push the work of God. And the more you tend to wow, beyond. Receive your house. Can I stand up to Maraga before if I say we need jealous that you want one of us? Say you won't answer you. Time for get your opinion of take them change you. So we just have to it. It was always I wanted for the best. Don't forget married. Goodness and mercy. Goodness and mercy must follow you. Jakanaka sofana kutera upenyo wako. Zvinatsaktwa nei when you trust in the Lord. If I don't go to that channel, it won't worry she.
Hatikafanani zvatingaite. Chatakangofanana tine zvatinofanirwa kuita. Ngati when you understand grace, giving becomes a lifestyle, not a church doctrine. Asi chinjekwa neseason, tatokuva yanguva yacho yekupa. Kupa itori lifestyle. Kupa i lifestyle. Asi tokudani kumanikidza kuti akufana munokomborerwa, vanhu munomuzira makomborero. Mukadzi weshuneni, chakatsvaka blessing paari, akaminista kunidi yemunhu waMwari. Ndobva azova nemwana waasina kukumbira. Ende paakazi gore rinouya nenguva inoti ane mwana, haana kuti areceive. Akati musanyepera muranda wenyu. Yeta adaro, gore rinouya akabva ava nemwana. Sei asina kutenda, akachibata. Action speaks. Mashoko ake akakanzelwa neaction yake. Nokuti waishumira kumunhu waMwari. Renga kupa ningi, usalenge kupa. Mandimigira mwana wakulipa. Usalenge giving. Kupa inini i choice. Kupa i command. Nokuti tine vanhu vekutoti even aitadza kutopa kuchechi, iye kuchipamba zvazvipepe. Ukatomona tidya banana atengerwa, haiti mafanizira. Are you serious? Vanozva kuwesta. Ndipo wadzako panenge nchibona pane pautatu warwara wenda kuchipatara. Aunyodorwa mushonga. Unoadvaiswa zvekudya. Ndopanona kuti uri patight. Unotodzondai mapoto muchidyawo mafruits, muchidyawo zvakati. So munotoenda kubasa kudzidziswa chikafu chekuti mweya. Sakuzvipa kuripo kuzvipa wewe. Kune murume unotaka kusira mukadzi wake mari, kungomupa mari so. Aishandise mukadzi anozvati neurongwa, anozvati akupiwe munhu mari. Kuchengeteswa ine urongwa. Kutokusira 200 rand dzoka kubasa madera tokuta mangati ndeizviya. Anozvati akuna munhu wamari. So, one thing you want to practice makes perfect. Practice giving. Tanga ni wana wako. Wana kwa unuza ma working conditions kwa sababu kaoma nitenda isi kwa pendi tasata kupa. Wana wako. Baka inafika jini mwa kufarira wana wako shikata zuwa kuni mnakusungirwa maintenance. Maintenance isaini yekuti urutadza kuchengeta wako kwete wenyika wako. Kudeswa cheni so kuti baba chengeta ngomweni. Kwendo bane zidwa kusungirwa kuchengeta. Zvafana kuita normal wakakuchengeta wako. Even kurangana vabereki vako azvifana kuparidzwa. Vanhu vazoti kune mweya saka patozonzi rangarira vabereki. Nokuti kune mweya kuti basi chikasazoparidzwa. Ausutsvaka. Mubereki wako kutoka next door wako. Alipwa mari twashandira siku. Wako hiyo. Kwa mpatu mfono kuwadzingwa mani. Na maya uweta msika. Pani mwenda kawaza nimchembele chizuru rai manji. Langu weku mabenefits kubereka chizuru rai. Zilimbereka nisuwa maricho. Shandira shuka ni mwanao nile mpeni mdai. Nitizo. Kwa hivyo zoka ndakapa. Matamuzikira akaita. Ukamuziva mwari waka kubvisa. Unaziva zvikuita. Attraction ya blessing iri pa action. Pana kusina action. Hapana. Kana vazoka anointing oil. Usingazive ma principles. Ukaenda kana kumacheche maprofita kana vanopa oil kana vanopa tambo. Vanotoparidza. Kuparidza vanoparidzira kana vakupata kuyani. Inodi ungoita tambo. Kune information inokulidza ku action kuattracta blessing isine oil. Satozo nekumwanga munhu akaromba anoita mabhazi, anoitira mabhazi iye ane mishongo yemari. Ine system inounza zvinhu mulife. Learn to appreciate God. Sasa wewe unotanga ni practice, unopanga na wako, andazviwadzi mwana wako. Wopa mai vako azviwadzi mukadzi wako. Wopa mubereki wako azviwadzi. Uchingori improve zvishara.
Ukaona iko vandataura kwese kuchiri kutonetsa apachine basa. Kuchechi to inani starter. Pale unofanwa kutambira. Practice makes perfect. Kana kupa zviombe kuti netsa unotanga nezvidiki moyo warwadza. Uimprove mshaka kuzopa uchiombe. Autange nezviombe. Kune vanhu vanogona kutupa vanhu dzimba. Kune vanhu vanogona kutupa munhu motikari. Iyo kupa munhu lift uchienda kutaura haukwanisi. Malevels. Zvinoitwa nevamwe ukazviitwa unofunga kuti havana kukwana. Asi kuti une chaakabata akaziva chinoitwa naMwari. Ndokumbera tisimuke tinamata. Unamato wangu newako ndokuti Mwari, show me what to do. Ndiratidze izvekuita. Mukushayiwa kwangu, kukunetseka kwangu, ndarinzwa shoko kuti something must rise from a man's head. Lord, show me what to do. Make a difference in upenyu hwomwe. Make a difference in your church. Zakaria achipa chipiriso. Mutumwa akauya akamira kurudyi akati, Zakaria, munamato wako wanzwika. Yet the man was not praying, he was burning incense. But when he was offering service, he attracted an answer. Ani makore asina munana, but Jude time bayakabane kunopa chipiriso pamberi pa Jehovah, an angel came down. Some need God in action. Mwari wakushaya kuprayer ali mukuita. Let us pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your blessing. Majita ni para kuopen wenu. Baba Mungu wewe kushayiwa Mungu nothing. Unolamba mwene mwana. Sharaba tulipa moyo. Sharaba tujita sentara kwenu. Lord, show me what to do. Lord, show me what to do. Lord, show me what to do. Ndinatiteje kuita mwana. Ndinatiteje ngadenda. Shiki mu upenyu wangu. Shikadenda mchato wangu. Shikadenda business. Shikadenda chaninoshwira mwani. Lord, show me what to do. Father, in the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. God bless you, church. Mwani wakipile nyasha. Wakati tunotike na shukuru.